kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutinous TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe uye musakanganwawo kufollowa our Facebook page redu rinonzi Zimutinous TV. Muri yeZimbabwe ndinodzoka pano ndichikupai maupdates akasiyana-siyana zuva nezuva anenge achiitika munyika yedu. So ndadzoka zvakare nenyaya mbiri dzandinadzo muzuva ranhasi. Nyaya yekutanga ichava nyaya yaTemba-Gorimbo, uyo akarohwa akadhifitwa nezuro pamechi raakaita. Then nyaya yechi2 inyaya yaHartperry naHollyton ava vari kungorostana kuTwitter. So guys, nyaya yekutanga inyaya yaTemba-Gorimbo. Temba-Gorimbo now accept defeat from the guy waakarwa naye mumechi ranezuro. Temba-Gorimbo akarohwa iye in 53 seconds, anga atopedzwa naye. So Temba-Gorimbo aposta iye pafacebook page rake in 4 hours ago, akanyora iye kuti got caught and lost, it happens, I am going to keep my head up, but uyu andigona put me to sleep. Wow, achibvaisa chiemoji chekuseka. Then ipapo abvaisa picture rake akapinwa kuratidza kuti zvinhu zvanga zvakaoma, zvinhu zvanga zvakamubata. But hatinongoti well done bro, kwawasvika ikokoko hakusvikike zvekudaro. Raundi rawatosvika irororo, uri ndonda haumbofe warisvika. Tinongoti keep your head up, ungoramba uchirova, uchizama-zama zvichiita, unosvika chete. But manje comment section imwe iri kuzodzoka ichiti aye wanga adzoke ati sorry kune gombwe raakatuka, akatuka Wingedy the big man, ndo zvikuita kuti arohwe izvozvo. Tisingazozivo i-comment section, you know comment section yemuZimbabwe inongotaura everything zvayagaya. So the other story inyaya yaHollyton naHartperry avo vari kupisanawo kuTwitter ukoko. Pakaipa. Hatizivi kuti apa paarong ndiani, asi zvisinei ndo zvatiri kusangana nazvo. Hollyton anyora iye akati, your obsession with me is overwhelming your energy for everything else. Talk. That's all you do now. Your tweets have now become more popular than your merchandise. Whatever you think you are doing, you are now competing with my Jew for my attention. Relax at Hartperry. Mujama ari kuvava, ari kutaura kuti iye Hartperry ari kunyanya kuzotaura nezvekuda kupisa Hollyton kuTwitter kudarika kupusha kwaari kuita brand rake rehembe dzake Hartperry. Now akutokompyuta nemukadzi wake naKimberly Richards kuda attention kuna Hollyton. Then Hartperry wacho abva adzoka akati, maneta nekupefomera tumabottle store netumichato, makuda kupedza shungu pandiri. Guys, pakaipa. Aya mabhazi aya, mabhazi anobata gaya. Artist akaita saHollyton toiziva kuti aipefoma pamabig shows chichichi, but now ari kunzi iye anzwa nekurovera ngoma dzake mumabottle stores nemimichato, kune audience yakati shomekei, even mabookings acho anenge akati chipei, but pakaipa. So muri yeZimbabwe ndo nyaya dzandanga ndinadzo muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section muchitiudzawo mafungiro nemaonero enyu panyaya idzi. Ndichangoramba ndichikupai nyaya zuva nezuva, uye patinenge tangokanganisa patiri kupodza munangoita muchitiudzawo. Basa nderenyu, channel ndeyenyu.